Titambire kamuroora. Mushevu ati yako muroora. Tiripo. Eh. Ndanguri ndauyaka. Ndiri kubvunza muzukuru kuti mama aripo here? Mama aripo here? Zvikanzi ah mama wati ndoda kumborara. Ndikati waudza here kuti ndauya? Zvikanzi eh ndaudza asi wati ndoda kumborara. Ndanguri ndakotarisana nemapasuro angu kani. Ndikati zvino zvinorongedzwa nani kana wati ndiwamborara. Ndikati ndati rega ndimhanye nenhingika. Atondiudza kuti mauya but kungoti chete hamuna time mabva kuno saka uyenzi wacho unenge usina kacheremera. Aiwa ndati rega ndimhanye nemuriwo wandisa mugadheni eh, nechibageti hona muriwo ka wandakarima zvino muriwo uyu washaya ndati ndoudiko ndikati aiwa ndikati mdi ndimhanye nawo muriwo muriwo imi musaisa apa ii nhata ii nhata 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 dzipi nhata ah, unozogezawo zve une nhata muromo ichi chibage chandabva nacho ichi hmm? ndatirega ndidi ndiuye nechibage chisati chaoma murooro wangu adye eh, chibage chese ichi chakazara unocho chese chibage ichi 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 chese chibage ichi muroora ichi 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 ndikati chisati chaoma ndika ndinope murooro wangu eh, oh. Chirongedzi hupfu hwemhunga aiwa upfuka upfu hupfu kana uchida hwechibage eh, ndaisa kama ka 10 kg mukati momu uchaona zvaunoita hwechibage hwacho hwaunoda zvese.